Mhuri yeZimbabwe makadini? Ndine Archbishop Johannes Ndanga. Ndauya kwamuri nhasi kuti ndikupei chenjedzo yandakaratidzwa naMweya Mutsvene pamutambo wedu watakaita wePentecost wakapera musi wa5 July 2026. Tikazivisa vanhu nyika ino yeZimbabwe Mwari vari kuitungamirira pachezvavo. Zvese zviri kuitika ngavaziviswe kuti zviri kuitika izvozvo ruoko rwaMwari. Mutungamiri aripo watakapiwa Baba Emerson Mnangagwa, mutungamiriri atakapiwa naivo Mwari, ari kushanda achitungamirirwa naivo Mwari. Mweya Mutsvene ari kutaura kuti ivo vaMnangagwa Mwari avapa basa, ndiye akavapa basa. Ndosaka zvimwe zvese zvanga zvichiitika munyika tese taida kuitonga, uyo aida kuitonga, ivo vasitomboripo, asi takavamirira kuti vadzoke uye vazotonga. Hazvina kuitwa naivo, asi ndiMwari wanga achifemera kuti vanhu vaite saizvozvo. Saka nyika yeZimbabwe vanhu vanoda kuziviswa kuti vazive kuti Mwari ndivo vari kufambisa basa, uyezve 7 years ndo dziri pamutemo. Sezvakangoita mazuva edu, tine mazuva 7, rechi 7 riri zuva reSabata. Saka panodiwawo zvekare kuti tive ne7 years dzinosimboliza Sabbath year. Kureva kuti paSabbath year ipapo Mwari anoda kuti nyika ikwanise kumbozorora, ikwanise kupora, tese tobatana semhuri imwe chete. Mukaverenga bhuku yaLeviticus chapter 25 verse 4 ndiyo inotaura kuti inotaura zvegore rechinomwe, kuti pagore rechinomwe vanhu vanofanira kumbomira kuita zvese zvavanenge vachiita. Saka mhirizhonga dzanga dziri munyika kubva kumashure kusvikira mazuva ese anoti asvika, mhirizhonga uyo achida kutonga, uyo achida kuita zvipi, izvo zvese ndo zvakapirwa mukana wokuti pa7 years nyika inofanirwa kunge yarestored. Saka iyo restoration iyoyo toda kuipa mukana. Mweya Mutsvene akati ndikuyambirei imi sevana veZimbabwe kuti muzive kuti nyika yenyu inyika yezvemweya. Nyika dzose dzichadzokorodza futi zvadzaita kuuya kuzokumbira mvura kuno vachiinda pamatoposi. Ndo zvichaitika izvozvo. Zimbabwe inoda kudzokera pakuva bread basket of Africa. Saka ndo chikamu chiripo chokuti even vanhu vachange vachipotera kuZimbabwe pane matambudziko. Ndosaka even zvaitika kuna South Africa kudzoserwa kwavanhu kumusha kwavo kuti ivo vakwanise kunovaka nyika pamwe chete nevamwe. Saka munhu wese ngatitererei tiudzwe kuti tofamba sei senyika. Kana tikafamba saizvozvo tichiteerera shoko raMwari, nyika yedu inobudirira. Kubudirira kwenyika ndokubudirira kwako Mwari akukomborerei.